zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yemutambo weNashi TV uyezve nezvinhu zvaitwa nani namunhu wamwari Prophet Kwabamu uyezve namudiwa Hood. Ndo zvandava nazvo muzora nhasi. Asi ndisati ndatanga kutaura marutukozi akasiyana-siyana, regai ndingoti nhasi ndakaita inonzi 3 kana 2 in 1 kana kuti 10 in 1 panguva imwe chete. Ndakamirira zvisikana zvebhuruwai, zvisikana ndikura nhema iyasa yauya nhasi yenge yakatsamwa zikamboti vachinja 2017 18 iri huko. Tapedza kudaro tozoguma takunani kuna chikomana JP zvisikana zvechi zveiyasa pazvainda pasiteji pepe ndawasendotsva ndikura nhema nekuti dressing yavo ndanenda kufarira zvangu. Musikana wamboinda akapfeka hete kengeta sechinhu chitengu chaanga akapfeka musoro chiri chitsvuku mwana nevamwe vasikana vanga vane zvuma zvavo zvavanga nazvo mumusoro uyezve mabhidzibhidzi avanga vakaisa muhuro dzavo. Uyu musikana uyu handinakidza sika nekuti pavanga vachimba zvinhu zvakasiyana-siyana, asi kune chimwe changu akuzoimba sekuti musambo waBrenda Fassie sekutoti ndiyo midhodho rodaromi yavanga vachiita iyoyo. Handanakira sikamboiti vachimba vakapfeka izvozvo zvimamasiki zvavo ndokuzobvisa vakatanga kuimba. Musikana waimba iye wanga akapfeka zvinhu zvanga zviri zvitsvuku muhuromomo wanga achiita kunonzi kuchukucha maimwana naiyoyo yacho niye yamidhodhori miyoyo vanga vachiita iyoyo. Ndachitoteverera ndiri mudivi macho vachiita zvavanga vachiita zvacho izvozvo zvanditambirira singamboiti zvanditambirira chaizvo, asi zvuma zvavo zvanga zvisingazodonise zvikuita changu zvacho. Asi vasikana vebhuruwai vazigonesa singamboiti kuda ndo iyasa yacho kana kuti vanonzi group racho handizozoti ndo iyasa yakakuti ranga richinzi zita rimwe ndakukona kuzinyasa kubata. Asi ndani ndingofunga kuti vese vanga vachingoti yanga iri iyasa, ndo zvandafunga handizokuti ndiyo yakakuti haisiriyo. Asi tichiri ipapo zvakare regai nditi nemamwe vangozoita kuti hamina kuti ndiyo vanga vachinzi mofati here vachiita izvozvo zvishoma zvavanga vachiita vachindirana pasiteji. Vanga vakachena zvavo vasikana izvozvo nezviwaya zvipichikisi zvavanga vanazvo muzviuno zvavo zvitsvuku zvanga zvakanaka sikamboiti kozi vazoya vakazotamba vari iyasa. Tinozvitenda sikamboiti ende tinozvitenda kuti nhasiwo veNashi vakwanisa kuunza vanhu vanoimba musambo wakaita seiwoyoyo. Andafana sikamboiti mazita avo handizonyaso kuziva kuti vanonzi vanani, asi zvanga zvichinakidza kana ndataura zita risiro kuti ndive iyasa mundiregerewo nekuti ndakona kuzonyatsa kuribata ndabatira zvinhu zvacho pakati. Tichibva ipapo toenda pakuti zvakare pavazobvisa zvinhu zvavo izvi vakasara vane hanzi dzavo dzavanga vanadzotema idzo dziya nemabhidzi avo vanga vanaro. Handidi kureva nhema, ndahwa kutapirirwa so ndahwa manyukunyuku vanhu vachiita zvidavado zvavo pasiteji. Uyezve tisati tatomboenda kuya siteji yanga iripo payapaya kuNashi TV muzora nhasi yanga ine design yakasiyana neimwe mumasiteji atinomboona wendo rino vakadzoka vaita sei vachinja masamba. Zvakanaka ndokubva watanga kuita sei kutamba vachiimba payapaya. Ndokubva kwazova ndofunga vechesisi kuza vaiva vachizoimbawo hake angachimba slowly but sure zvanga zvichingonakidza anga nevatambi wavanga vanawo tikazvitenda zvisingamboitika zvinhu zvakanakisisa. Tichiri ipapo manje toda kuenda panhau yekuti panga pachiitwa mutambo weNashi TV vekupi vekudivire kwanani namunhu wamwari Kwabamu vanga vachiitawo live stream yavo. Ini ndobva ndaona vanhu vachitanga kutaura zvinhu zvakasiyana-siyana zvikanzi nevamwe vanhu ichi ndo chinonzi chifinu. Nekuda kwei vanhu vakuita kuti hanzi munhu wamwari Java unokuti zviri pachena kuti munhu wangati waunza kuti chifinu ndi munhu wamwari Java ndo zvakaita sokuti kutendera kuti akusa sabotage kune mutambo weNashi TV nekuti mukuziva kuti chikomana JP chiri sei chiri kuenda kundoita sei kundoimba kuchishanu chatabva ichi. Nekuda kwei vanhu vakaita zvinhu zvakaita seizvozvo ndokubva ndaenda kunotarisa kupi ndikati aiwa indoda kunoona kuti wakatanga kuposita mufananidzo wekuadvertisa kuti vari kuita mutambo ndiani, nekuti isi kubva kare taingoziva kuti munhu wamwari waiita garamba musi wechitatu woga. Saka nekuda kwei vanhu vatanga kufunga kuti vaita sabotage mutambo wachikomana JP. Inhau yekuti here vabva paWednesday ndokuinda kundoisa mutambo wavo musi wechishanu. Uyezve nekuti ifirst time yavo yekuti vaise mutambo musi wechishanu ndokuinda kunotarisa kuti akatanga kuposta ndiani advert. veNashi TV vakaenda vakandoposta mutambo uyu nenguva dzangu dzekunoku kwandiri kuno kuThailand dzaiita 2:15 AM. Handitika ndopandakaona posta riya ndokuchibva ndaenda kupage kwamunhu wamwari Kwabamu ndokuona kuti wakaposta nenguva iyi advert ndokundoona vakaposta nenguva dzinoita idzo
5:39 am time dzangu dzekunoku handiti saka kuda kuti Nash TV ndio wakataka usa advert vachizoisaona 5:39 am dzekutoilet ndokubva wataura kuti vane mutambo wawanenge wachiita musi wechishanu nenguva dzani dza 9 pm asi mutambo weNash TV utanga nenguva dzani dza 9:30 pm dzechishanu ndokubva vadanza kuti vachange vachiwinisa mari inosvika kuma 100,000 hapana kutaura 100,000 bonds here kana kuti US dollars ndobva yaguma yakadero kada hazvina kushata ndokubva tangotarisa ndo vatasiyana nazvo asi zvasvika zvoita sekuti vanhu vazotangirana mutambo wawo panguva imwe chete vanhu vakadanzira kuti ichi ndo chinonzi chifinhu chaitwa apa zvikanzi namwana uda kuita sabotage kana kuti kusavage chikomana JP nekuda kuti chikomana JP chakaramba kuenda kupi kugara mupapati 8 saka uda kuita sei kuita revenge igame rekusvotesana zvoda kuita saka uda kuzama kusvotesana kuti unoziva kuti rudhende rwevanhu havana mari kupi kuZimbabwe saka wakuti kune mari vachangoenda obvious kundoona mutambo uri kuitwa nani na chikomana Prophet Twabama wonatanga unoona mutambo yawo saka maviewers inhau yekuda kudivida maviewers kuti angachifanira kuenda kuna chikomana JP maviewers ase ngachienda kupi kuna munhu waMwari Twabama ina handisini ndanga ndichizvitaura vanhu ndio vanga vachizvitaura mumacomment section mamwe mapost akachiiswa nemamwe mabloggers vakasiyana siyana ndio kwandazviwana ikokoko saka zvekuzonzi hanzi iwe unaudi unotoona senge uri untouchable handisiri niveduwe vanhu ndio vanga vachizvitaura tobva ipapo toenda pakuti zvakare pane chinhu chandikahadza kuti right ava munhu waMwari Twabama vari kuita sei vari kuita mutambo wavo uchistreamwa kumapeji akasiyana siyana sana Zimbo Live vana Zim social media vana Zim celebs at the same time veNash TV wemutambo uri kustreamiwa neNash Zim celebs Zimbo Live idzodzo mapeji mamwe chete saka chii chakazama kuitika of course mamwe mapeji angachizostreama ndana DJ akasiyana siyana anga akawandisa vana Sita FM mapeji anga akawanda angachistreama nasi at the same time handiti saka chii chiri kuinatsa kuitika vari kuita malive stream pamwe chete achisiyaiwa kumasame page chii chiri kuda kuzama kunyatsa kuitika panapa kana ina handiziviwo kuti chii zviri kuitika ndokubva vanhu vatanzira kuti hatizivi kuti nekuda kwei vanhu vaita zvinhu zvakaita seizvozvo asi savage kana hazvina kushata saka pazotanga kuitwa mascreenshot akasiyana siyana vanhu vakadanzira kuti nenguva kubva na9:30 kuzvichiinda mberi ugobi vanhu pangu vachiimba magrupu akasiyana siyana mutambo weNash TV wanga wachirenda between 3.5 kusvika kuna 4.9 something kokoko maviewers asi ava vemutambo wana munhu waMwari Prophet Java nani namudiwa Hood wanga uri kuma 14,000 viewers kana hazvina kushata zvikanzi nemhaka yekuti vanhu vanenge vachida mari saka obvious vanoti ndipinda unowina mari kana hazvina kushata nekuti ikoko kumutambo wanga usina kushata zvawo muchitambo wanga wachiitwa nani nemunhu waMwari Twabama namudiwa Hood yangaita sekuti inhoroondo yavo ari kutitsanangurira kuti patatozvidza kuti vanhu vanga vachizivaona kubva kare saka vanga vachitipa nhoroondo yavo yekutambudzika kwavaiita kuti vazosvika palevel yavari iroro kuti vanobudirira sei uye zvine music kuti nebusiness unoita sei zvinhu zvanga zvakanaka education yange yakanaka zikamboita tidi kuti vanhema tatobatawo zvinhu zvakasiyana siyana panguva yacho iyoyo ende vanhu vakatonge kuwina mawindisiro angu atanga aita zvekupika mumacomments muyema ndozvavanga vachiita tichiri ipapo zvakare kwazvo kuti mari hanzi yawiniswa nemunhu waMwari Twabama yasvika iyo ndofunga to the nearest all round of tongoti 1,000 US dollars uku wamudiwa Hood wakwanisa kuwinisa mari inosvika ndofunga more than 100,000 ndofunga kuda mabonds panguva yelive stream pepe vanhu vapuhwa mari vanosanganisira sachikomana Ashbraga Ashford naSita naDadesi vamwe vanozovazivi mazita avo ndio zvandokwanisa kutaura ipapo ndobva ipapo toenda pakuti pazotanga kuti chikomana JP chakundoimba maviewers aswapa is 12,300 pa7 minutes hazvina kushata zvinhu zvakanakawo izvozvo tichiri ipapo zvakare pazotanga kuita mutambo uyu kuita sekuti chikomana JP pachachiimba wazongoikana wadonha wakarikana wadonha vanhu vakadanzira kuti chii chaitika handitika vanhu ndobva vati tikumirira zvedu vanhu vakadanzira kuti irevenge vamwe vakati icold war iri kuitika vamwe vakati ndikirikini alright isusu mukutaura zvezvo imukuita chifinho zvikanzizvo nevamwe nyangu makati chifinho yenye but chokwadi chiripo ndechekuti Nash TV is building future nechini musicians yet garamumba yaita inonzi enhancing their image
ndo zvataurwa nevanhu nhandisi ndazvitaura handisi ndazvitaura gona kuzondiroverera pamuchinjikova ndo vangachitsva mumacomments zvikanzi zvakare nevamwe vanhu tisatenda kuti vamwe vanhu pazodanidzirwa neNash TV vakadanzira kuti something sinister zvashanda apa into kunoti chii chinonzi sinister pakunotasa kuti chii chinonzi sinister pepe ndaona zvakanzi something chinenge chiri evil chinenge chichiitika kana kuti chiri kuplana kuitika ndo zvazvinoreva kuti sinister nekuti ndatanga kuriona word iri muzuva ranhasi zvikanzi zvakare masettings edu anga ari correct therefore technically tinenge tichifanira kukwanisa kuita sei kunge tichikwanisa kustreama saka pane zvaitika handitika hapana kutaurwa zita remunhu hapana kutaurwa zita remunhu pangonzi sinister saka sinister harisi zita remunhu sinister idefinition inoreva kuti chinhu chiri hamufu chiri kurongwa chinhu chakashata chiri kurongwa hapana kutaurwa zita ndo zvandokwanisa kutaura ipapo vanhu vakadanzira kuti who is sabotaging you vamwe vakadanzira kuti imi vanhu veNash TV ka murongoragara muchida kuti pama-excuses ndo chokwadi vamwe vakadanzira kuti matinyangadza sikamboiti regai ndingoti kuti ndichangobata zvinhu zvishoma-shoma zvanyanya kutaurwa nekuti zvimwe zvazonyanya kundigombera ine ndaita pwere zvazvitaurwa ipo nekuti kwazozona wangu achipopota under that message yatosvika more than 1000 macomments vamwe vakadanzira kuti again tiri kuona ma-pre-recorded shows asi muri kuita zvinhu zvakadai nekuda kwei madii kumbodzokera kwama-live stream kana nandiziviwo kuti vanga pre-recorded kautenge esiri vanhu vanga vachitaura izvozvo zvikanzi zvakare we don't care isu tiri kungoona JP chichidzokera chitigadzirisai izvo zvenyu nemasound system enyu musati matanga kuti pama-excuses nekuti vhiki rega rega munogara muchiti pama-excuse mamwe anzira kuti nekuda kwei pese panenge pachiimba munhu mutopu person panoitika zvinhu zvakaita seizvozvi nemhaka yevanhu veNash TV please improve zvinhu zvenyu pese either sound system kana kuti munotanga kuti network kana kuti ma-excuse after excuse vanhu vanga vachitaura vedu vezvizvo nandisi ndanga ndichizvitaura zvimwe zvacho zvinhu zvakawandisa zvanga vataura nekuti ndinenge ndasitapwere chiregai ndigumire ipapo pokuti vanhu vanga vachigunun'una vanhu vagunun'una asingamboiti nenhau iyoyo asi izvozvo zvindofunga ndo zvaita kuti rudhende rwanhu rutanga kuti pane zvinhu zvaitika sure ukuku kuda kune munhu waita sei waita kundorongwa kuti toda kuvapa savage tovadonhesa vanhu vanga vachitaura zvo ndisingazivi kuti nekuda kwei vanga vachitaura zvo zvakaita seizvozvo chikatenderera chatenderera kudaro kwaita zvokuti kupedzera kwaita sekuwana cc evidence kuya kwataurwawo zvakare mashoko ekuti vedu hatiri kureva nhema imi bhudhi mudwahudhu nabhudhi munhu waMwari Prophet Jaffa mambaita utsinye maizviziva imi kuti nhasi kunenge kune mutambo wani unenge uchiuya chikomana JP nekuda kwei imi machizokuti same time iyoyo muinde kunochuza mutambo wenyu isusu ingwani pamunomboita ma-live stream enyu muchiimba zvamunoimba uyezve muchiita ma-live stream enyu muchiita majokisi enyu amunoita chinongokuuchirira tichikusapota iwani vamwe vanhu vanotodanzira kuti kana kunani vanhu vakaita sakwini tate vanotodanzira kuti sezvo nhasi kunagara mubachaiti ma-live edu toenda kundosapotawo ikoko tichita sei tichikurudzira vamwe saka nekuda kwei musina kuzvifunga kuti nhasi pakutora mutambo wakaita seweNash TV toregawo kuita chimutambo chedu madii kudzokera kuWednesday yenyu iya yamaita zvegara mumba nei machuza zuva ranhasi ndo argument yangaita sei yangaiswa nevanhu zvikani nevamwe vanhu isusu toyashuwa tiri kureva nhema izvi zvikuitwa nemunhu waMwari vanhu vanga vasingazodero zvavo kuti nhingi asi zvanga zviri pachena kuti vanga vachireva munhu waMwari Prophet Jaffa vakati zvese unongoti mi nekuda kwei une kahumimi usingafungi vamwe vanhu vokuti aiwa regai ndimbosiyawo vamwe vanhu vamboita sei vamboshainawo iwe ndiwo unongoda kuramba uri patopapo uchingoti ndishaini wadiwa mbopa vamwe vanhu zvitanda kada satizivi nekuda kwei vanhu vanga vataura zvinhu zvakati mamwe mawedzi acho anozondigombera kuti nditaure kuti dyo vanga vachiti asi kwakuita sekuti vanga vachiti mwamwari waita humbumbinduka ndo zvavanga vachitaura vanhu in general vamwe vakadanzira kuti alright imimi maita sezvizvi manga muchifunga kuti muchaita outshine ichikomana JP zvisinei maitwa outshined nezvamamuda kuita sei kuita zvacho nekuti imazodhiropa maviewers uyu uchikomana JP chikasvika maviewers anokwanisa kuita 16.5 ndo akazoita sei azodonha hazvina kushanda zvamamuda kuita vanhu vanga vatidaro ina handisiri ndanchidero handisiri ndanga ndichidaro vamwe vakati isystem yakrasha saka tinobrema Zimbo TV vanhu ava handisiri ndachidaro ndidi kurovererwa pamuchinjiko chinzi uri untouchable inini handisiri ndadero vanhu ndo vanga vachidero zvikanzi zvakare
namwe are you saying kuti munhu waMwari Java ndiye ari behind zvikanzi namwe iwe munhu waMwari Java zvikunzi Nash TV ndiye uri behind zvaitika zvika ndazviona kuti hakuna patawazita hapana patawazita kunzi sinister risi zita remunhu sinister itoriwo word handiti hatizozvi kuti doing here kana kuti action word ipapo handizozivi zvikanzi nevamwe munotitira zvinhu anife ime vanhu vekupi vekuNash TV hatizvidi zvamurikuita izvozvo vanhu vangu vachase vanga vachichema asi tichiri ipapo zvedu mutambo uyu wazoitwa zvikanzi nevanhu zvikanzi navo vekuNash TV let love lead inini handwriting iyo ndoita sendoiziva nekuti inoita sekuti iri handwriting yabhuti Tinashe Mutarisi yekuti let love lead handadi kuri vanhu ndovanonyora zvinhu zvakaita sezvo kuti let love lead tobva ipapo toenda pakuti vanhu macomment section vangu vadanzira zvino tichazvisika here kana kuti 10,000 tichasvika totenda hedu Jehovha musiku wedenga kuti vanhu vasvikavo kuma 11,000 vachase vachiona asi pazodzoka mutambo kuti sekuti tangopuwa nzwisa ndobva chikomana JP chainda ndasikatombozvifungira kuti tichapuwa hedu nzwisa takazvimirira vanhu vakadanzira kuti uzvatopera uri mandi kumupangu vahombe nekuti sezvo iye chikomana JP anga ari the main actor wacho niwe ipapo madi kuti anga aita se achipuwa nguva yakareba singambe nekuti mangoti tituru kwakutoinda saka uchadzoka ukanzi kwete hasi kudzoka nhasi kanzi asi vanhu vakagunun'una zvavo vakati zvokwadi tambagarira zvokuti mugondipa turu here turu chaiye ndowamatipa tarwadziwa nedhata redu rarwadziwa vamwe vakadanzira kuti relax chiu zvinhu zviri free vamwe vakadanzira kuti muri kuti free kwamuri koko asiko data sitatengawo data tichida kuzoona chikomana JP satiziwo vanhu vanenge vatase vachichema nekurwadziwa vangu kuti mukada kuona mutambo uyu uchirebeswa singamboiti tichiri ipapo zvakare vamwe vanhu vatanga kuti aiwa isusu takutora 16.5 dzedu zeziya ne11.5 idzi todzisa pamwe chete tikadzisa pamwe chete dzotobudisa chiko 16 idzo dzokudadza chibudisa 20 something nandizozivi kuti maths dzacho 16 plus 11 zobuda dzichi asi dzazobuda dzakuma 20 something koko tichiri ipapo zvakare munhu waMwari Java wazoenda akandorekodhawo chividhio chake paarekodha chividhio chake adanzira kuti we locked the streets iye wazvitaura ega akati valoka ndokubva aisa caption yekuti taloka streets nekuti taita 290,000 maviewers and futi 118,000 comments tichidzisa vanhu kuti unoita sei business ndosaka ndikufara nazvo hazvina kushata vanhu vakadanzira kuti well done chinhu chamaita changa chiri very educative tisingadi kuti vanhu zvanga zviri very educative asi nhau ingoripo ndeyekuti vanhu vanga vachiti munhu waMwari Java masaboteja munhu ina handisina dero vanhu ndovanga vachitaura mumacomments kuti masaboteja mutambo wani wachikomana JP nekuti akaramba kuita sei kuuya kushow yenyu uyezve vamwe vanga vadanzira kuti kwakasiyana mapeji akasiyana anga achingotaura zvakasiyana vakadanzira kuti dambudziko riripo nderekuti munhu waMwari Java haakwanisi kuaccepta defeat hazviiti vanotori very competitive and futi havakwanisi kutora no vakanzi no vanounzwa kunge vatoluza saka vanga vada kungomuratidza kuti ndogona kungokushandisira futi ushandisa chelete mari vanhu vanga handisindadero nekuti nana mari yacho saka handina zvandokwanisa kutaura ndingotaura zvakashitaurwa nevanhu kuti vanga vatanzi vanga da ngokuwachisa chikomana JP kuti uchaita maviewer mashoma nekuti ndinogona ngoshandisa mari yacho vamwe vakadanzira kuti patika vanhu vacho vazhinji vacho vanga vaenda kumari kwacho vazongokusiya vakaita sei vakazongoita divert vakadzokera kundoona chikomana JP satiziwo kuindustry reentertainment atiziwo vamwe vadanzira kuti kune wadziya moto wembavha handisazoti ndiani anga achirwapo kuti wadziya moto wembavha vamwe vakataura nyaya yako ukutaura ani zvikanzi zvakare nevamwe in life haikona kurwa nemunhu aunozwa kuti uyu haana chaanoluza saka kana asina chaanoluza zvaanogona kuita anogona kungoplayera madirty tricks kana akuplayera madirty tricks anogona ngohwina anotsvaka imwe trick yekuti iye angogara ari on winning side sikazokuti apa ngachirwa ndiani ipapo handizivi asi ndichiri ipapo ndatokangana zvakare kuti uyu munhu waMwari Java paaita advert yake yekuti chishanu vanenge vane mutambo wavo munhu waMwari Java akadanzira kuti iwe musoro unenge wedamba sazokuti vanga vachiudzani kuti musoro unenge wedamba ndikutozvifunga izvozvo kuti vazvitaura izvozvo kuti musoro unenge wedamba handiti indotasa kuti saka musoro unenge wedamba uyu nekuti chikomana JP changa chakapfeka dhuku yacho nhasika sadara chikepesi saka zvonzi musoro unenge wedamba ndewani uri kurehwa nditika muvhidhiyo yavo iyo tikada
satizivi vanhu vana Mwari vanenge vachingotaura zvakasiyana siyana isinenge tichingoteerera. Saka ndizvose ndandangoya nazvo muzuva ranhasi, ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.